Pamusoro vedare, pamusoro imambo, ndauyo nenyaya yakamhan'arwa naJessica Maodza Maodzwa achimhan'arira Godknows Mangwendeza naTafadzwa Mangwendeza. Iyi nyaya yemuGukwe Village. Jessica achimhan'arira Godknows naTafadzwa naTafadzwa achiti vari kumupomera chipanga. Godknows naTafadzwa vana? Hongu mama. Hanzi vana vari kupomera mai chipanga. Ndonyaya ndaya nayo ndaya. Ndakumbirawo Jessica Maodzwa simudza ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura mumashure wakagara. Ini Jessica Maodzwa. Ini Jessica Maodzwa. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chive chokwadi pamberi pamambo naMwari wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngavave mubatsiri wangu. Ruoko pasi. Ndochikumbira God knows naTafadzwa Mangwendeza. Mosimudza maoko pamwe chete maoko enyu erudyi. Pandichati God knows Tafadzwa taura zita rako. Ini God knows Mangwendeza. Ini Tafadzwa Mangwendeza. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndokumbirawo Jessica uzivisewo dare muchidimbu wakagara pasi asi izwi rakasumukira tarisatisa kuti umhan'arire Tafadzwa naGod knows chii. Pamusoro yemukuruvara mambo vaChinamhora pamusoro yevadare ana mukuruvara chakaita kuti ndimhan'arire vakomana vaviri ava vanove vana vangu ndechekuti vana vangu vakomana vairi vanove Tafadzwa naGod knows vakaenda kumba kwemwana wangu mukomana Philip vakanotaura kuti Philip Hilton haasi mwana wemusha maMangwendezi. Shoko rakasvika munzeve mangu mukuru vanhu ndakanono kunobatikana nanhasi ndakaremerwa ndakadzamirwa ndichitarisa vana vana vangu vano murume kuti imhuri yangu asi vana vangu inini vabuda mudumbu mangu umu vakomana vaviri uyu neuyu vakuru kune vakomana vaviri ava ana mai vavo vakazouya mumashure mangu kunge imba yangu yaita sei yaparara mukuru varamuzagami ndozvakandiremera izvozvo kuti imhuri yangu handivavenge handivarase ndinovada zvisingaiti Asi vakandifugura hembe ndikafamba ndakashama nguva nhasi ndakashama ndakaremerwa saka ndaya kwamuri zita remundibatsirewo ndiyananiswe nemhuri yangu. God knows. Chavere. Urikunzwa zvekutaurwa namai Jessica Maodzo. Kuti chii nazvo? Pamusoro yedare, pamusoro yemambo wangu. Inini ndinokumbirawo kubvunza kuna amai vangu. Ndinokumbirawo kudare mundibvunzire kuna amai vangu kuti ndakaya pamberi pavo ndikataura mashoko akadaro here. Nemwe nzira ukuti mashoko avari kutaura umazivi here? Wangu chakamira. Tafadzwa Mangwendezi, unoti chii nemashoko ataurwa naJessica Maodzwa? Pamusoro imambo, pamusoro vedare. Zvinodzokorora zvataura kuti amai ndakambouyawo ndichitaura mashoko akafanana neiyaya here pamberi penyu. Mupindure makanangana nedare. Munomaziva here zvataurwa? Ah, zvaziye mashoko akafanana neiwaya. Mumaziva. Chokwadi. Jessica, vana vari kuramba vari kuti mashoko amuri kuvapomera havamazivi. Pamusoro yemugagami hazvina kupedzerei nguva. Vangarambe mwana wavo akaenda kunoudza anove mukoma wavo arimo anove mwana abuda mudumbu mangu Nokumbira kuti mutaure zita rake. anonzi Philip Mangwendezi ndiye mwana watatanga kuzvara musha maMangwendezi ndakaita vanakomana two. Philip Mangwendezi aripi? Tokumbira kuti upupurewo zvaunoziva pamberi pedare maererano nenyaya yekumhan'arwa naJessica Maodzwa. Pamusoro vedare, pamusoro mama. Eh, vakomana vakaya vari two vanin'ina vangu vatua. Vakaya kumba kwatete vangu ava handiti. Asi vakaya kumba kwatete vangu vakazoshanya handiti. Ndinozonyaradza tete vangu vakafirwa nemwana wavo. Vakomana vabva nditi chisvika tete bhoera ndota tete ndakakona mwana ndafadzwa handi plus izvo nditori nehasha izvezvi mashoko akataurwa ekunzi hidza haasi mwana wekwamangwendesi anditi hidza ndiye mwina wedu handi mwina wedu hidza haasi mwana wekwamangwendesi plus baba baba mudiki eh, tikavaona tinotovarwisa kana kuti tichativa kamotokari apo mushikashika sorry sorry tichatora kamotokari apo mushikashika sezvo muna vanhu ndeyetu motokari totora eh, totora vakomana toendachi kunonurisa baba nekuti mashoko iwaya uyu wakaita mashoko iwaya anobva nekuna baba munini Vakomana ava. Plus two, kuninongwe akasi kekutanga. Kekutanga vakauya vasvikorwisa muzukuru wedu. Ndanga ndiripo. Tsura vazukuru, ona mufana wangu. Nyaya iyi tina natete, tina gogo. Ngatinde kune kuna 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 vakuru. Iye avaramba mukomana uyu. Uyu ari peswa na uyu. Uyu ndiye muenekita uyu. Mazvinzwa ana mambo wangu. Eh, eh, uyu kumwana vati anditongwe nasekuru kana nambuya kana natete nyaya dzangu dzotekera kumusoro second nyaya yakazoita yekutekanetsana nemina wake uyu anova mumuna wangu azoisa nyaya futi kupi kumusoro spiritually wangu akazoisa nyaya kumusoro handi saka apo pane nyaya iyi ndakaita kuna sekuru wangu ah ngati asekuru topic iyi mainzwa nzeve dzenyu yekuti atite venyu amai vangu vatoronzi mwana mwana wesecond born haasi haasi wemba kwedu saka sekuru ndauya kunemi muri kuti kudii sezvo topic iyi yakatanga kusvika mune nzeve dzenyu sekuru sikobva kuti ii muzukuru nyaya iyi itori hombe sekuru ko inini nemi sekuru ko tikaenda kuna vakomana ava vana vanina vangu ana tete vasati vakutozviziva so tana vakomana sekuru vangu vati ii mashoko akataura nemina wako kunyange urifozi handitokwanisi kupinda ipapo either iwewe ucharohwa nekuti mukomana uyu aida kurova baba uyu uyu Sekunzwa kwatiri kuita ava vachipupura kuti imimi ndimi makatombotaura conversation nevanin'ina yarekera ikoko zvichireva here kuti vanin'ina muri kuti hamuna nyaya yamuri kuziva yamakatombotaura namukoma? Pamusoro dare, pamusoro mambo wangu. Eh, nyaya ichitanga yakakura vakuru vangu iri pakutangira pakuti pane pakafa baba vababa vangu ini amangwendezi inini namukoma wangu ari idzi namukoma wangu wacho atinzi tiri kuti haasi mwana baba vedu jera ravigwa sekuru tatakarara nauyu musame blanket tiri patendi sa handiziva wangu zvakaitwa usiku tangosumuka tikaringa tasina zvibhakera kuti takurwa nauyu Tasha kuti chiita dedzera mwana baba une zvaitika pano hatisimudze but azonga kana tamira vanhu kuseni vangu zvino zvisina basa vanhu zvapfuura pana tete vangu vanogara kuUK nababa vangu vari kuno kwaparewo hanzi vachifamba namukoma wangu ava vakazongoti ah ko vaive vekusumudzwa eh, ungavaone sei vangave vana vamaiki vangwendeza here sa tete vangu vaifunga kuti ini ndina uyu naona uyu tete vangu nauyu havawirirani Vana uyu namukoma wangu aiwa ndiGodhi naHidze uyu waona kuti uyu nauyu vakabarwa naamai wani isi nababa vedu tiri almost 13 vana baba vedu isusu vakashaya hamba takawandisa saka mungoziva zvizvi kuti vanhu mazuva makawanda ka pane makatanoka chitiko hatizoziva sevana hedu saka papanzi pavaita na uyu kwavaifunga kuti ndina uyu because mwana wavamwe vamwe amai ini ndina amai vangu havana amai vavo ndinoda kutaura kuti ndidzoke sorry chakamira Zvakuti ndidzoke munzwe paka Iwewe makataura mashoko ari kubvunzwa ataurwa naJessica. Makamataura here? Kwete chakamisa. Anonzi Hidza. Hidza haasi mwana Kwete chakamisa. Inini pamwe chete nauchu totaurwa nekuti tisu takatosimudzwa usiku hwacho hwavigwa sekuti ini nauyu. Saka ndakazobvunzwa mukoma wangu kuti ko isisu tingataura mashoko aya ini nauyu tisikasimudzwa. God knows. Uyu ari kutaura kuti sekuru vaka mama vaka mashoko aya akasvika munhu. Sekuru, mashoko akasvika here munzeve dzenyu ekuti uyu mwana haasi mwana waJesu? Pamusoro ichangamire, shuwa mukomana uyu akauya kumba kwangu anonzi Philip Mangwendedza makuseni makuseni kuma 5 6 vanditi ah, sekuru ndanetsana naGod knows naTafadzwa but vazotaura kuti Hilton haasi mwana wokwaMangwendeza. Kunzeve dzangu zvakasvika zveshuwa. Philip achindiudza. Alright. Iwe Jessica. Mwana uyo ari kunzi haasi wemama Ngwendeza. Iwe ndiwe wakabara. Mwana ndiwe wamama Ngwendeza. Ndinopupura pamberi paMwari nemi mukuru vara ndisingatambe nemi singapedzere nguva. Ndakaroorwa ndine 17 years kwaMangwendeza. Dangwe rangu rekutanga ndemukomana uyu anonzi Philip. Ndikaita mukomana mudiki uyu anonzi Hilton. Handina kumbobvira ndakaita gumbo mumba gumbo panze. Ava vana ava vanga vasati ana mai vanga vasati vatombofambidzana nemurume wangu. Imba yangu yazoparara. Amai vauyu ndo vakatanga vakapunza imba yangu. Vakazova mumashure vakazozvarwawo vana ava. Handina kuita gumbo mumba gumbo panze mukuru. Vana vana vakutunhire kwaMangwendeza. Ndinoda kubvunza kuna God knows naTafadzwa. Kunyangwe zvemuda hamuna kuzvitaura asi mashoko amambo azi achingotaurika mumuviri. Musoro iyi bambo, musoro iyi vedare. Inini ndinogara kuVictoria Falls. Pakaitika rombo rasekuru vanhu vakashaya panonzi pakaitika zvinhu zvekusimudzwa zvaitaurwa zvekusimuka vanhu vachisimudzwa vanhu vacho ndakange ndiripo vanhu vakandarara mumota. Andikuba kusumudzwa kwamurikutaura kusumudzwa kwekusudzwa kuhope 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 vakarara ndozvakaitika. Asi ivo vari vairi muri kuziva kuti makasumudzwa nani? Ndo vanhu vachiudza kuseni. Makasumudzwa nani? Mukoma nokuru mutsananguro kuti takasimudzwa nani. Ndakataura ini. Yakaitika ndekuti nemukomana takarara takabva kumbeze mwechete andika. Pakaitika zvakaitika ndezvekuti movement yakaita iri serious. Yoita kascreamer so vanhu vese vakasumuka. Vamwe vakangochekera vakamira so. Zvanzi chii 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 takamanga takafemedzana koma takatasara face to face. Akandibvunza kuti blazi ndime blazi vangu ndidzi ndakati eh ndati kuti ndiwe ndikati eh ko tasumuka feya feya so kunoti kuhope andika. Vatangudzoka vanzi vese vatarara makuseni ndakasitaka itori nyaya. Takasumudzwa zvechokwadi. Saka nokuzotaura kuzoita kunzi vekusumudzwa vevai bo here ndibaba vada kutsa vana mumusha kunzi havasi vepapi zvichinzi asekuru vada kutsa vazukuru kuti ava ava vekusuma ndakasumudza havasi vana. Ataura mashoko iwayo ekuti vana vaida kuburitswa kuti havasi vemumusha ndiani? Sekuzotaura kwairi kuita ivava. Asiwo zvakambosvika munzeve dzako kuti hausi mwana wemumusha umu? Ini ndakazongozvizwa zvichitaurwa kutaura muvanhu muno. Asi ndazvizwa ndakangoti ah shoko iri kai ndikangorichengeta. Zvokwadi pandakarinzwa ini ndakatoriita ndakatoti ah izvo shoko raitaurwa naani pawakarinzwa iwe? Ndakangozvinzwa nevanhu mumwe haakodi kuti weukama kana tototi kana Pamusoro vedare rakataurwa tete vangu vari kuUK nababa vangu baba nevaba mudiki vangu variko kwaParirewo vachiuya mukoma wangu angasa kusanangurira vaive chovepo pakabvunzwa kunzi ko vekusumudzwa bho here vana vamukoma wangu here ava Ngoma Saka baba venyu variko kumusha uko? Mukoma natete ava. Ndivo vaitaura naatete. Eh, tete ava namukoma vachiti ko nePhilip ko chiuye kusumudzwa here bho here saka mukoma natete ava vanokwanisa kusanangurira kuti zvakataurwa sei isu kuti zvizivewo ka pazotanga nyaya kusvika pairi nhasi ka yakatangira pakuti mukoma vanatete ndovaichovepo kuti ini kuti zvizive kuti tinonzwa handisiwo kumumwendeza ndazoshamisa kuti kuenda uyu sei ndichitonzwa handisiwo amai vangu vatogadzira kuyosomangarao ndotonzwa ina handisi ndonanga mumwe kuti hausina kuti tikasonzwa pamwe chete saka bvunzaiwo tete mukoma wangu natete vangu vakusanangura zvakatanga sei. Tete tipei tizwe side renyu makanzwa kudii? Pamusoro vedare, pamusoro vechipo. Nyaya iripo ndeyekuti chokwadi pane kuuya kwakaita munin'ina wangu nehanzvadzi yangu ini nonde ndiripo nemukomana yakazosvika kuri kuseni. Zvekusumudzwa kwevana ava ndee ndisiri kuziva kuti pane kusumudzika kwakamboitika pachi panhamo zvichingoti kuti ah vanhu vakasumudzwa chichi sezvo mumusha menge mangopindawo kamhepo kaikai kekuti vanhu vanongoti ah bheta tiende kumaDN tozivane kuti uyu ndiani uyu ndiani zvange zvatongotangirawo kwandiri zvechokwadi tendaenda kumaDN kui kubva tadzoka zuva ratakadzoka ndopai pakunzi ah regai tidai tiwane kuti tione kuti todii nemaDN. Kuti mumusha makatomboitwa maDNA? MaDNA akapinda nekuda kwekuti Aiwa, ndati akatoitwa here maDNA ari emhuri yekwamangwendeza? Evanhu vasiri vari munyaya iyi. Akaitwa ndeimi mana tete nana baba vari kumusha? Ehe. Saka tendabvawo ikoko, saka pepa kuchitaurwa kuti tochiklinana sei, nekuti vana nekunetsana kwavari kuita, vana vangu pinda kamhepo. Munongoziva umwe musha kuti hamusaike gozi, mapinda kamhepo, vana vachingoita sei, vachishupana. Zvikati agoda tiende kumaDNA kuti tione kuti vana vazvechokwadi here, pane chiripo, kana kuti problem yekungoti musha vapinde chimhepo. Kutaurwa kwenyaya yekusimbisana, ndo vakanzi a mune zvakazoitika panhamo pai, pane kusumudzwa kwakaita vanhu chi panhamo. Makambozvinzwa here sisi? Ndati a ina handina kuzvinzwa zvechokwadi. Mukomana uyu akabva asvika anova muzukuru wangu, vazvabvunzwa kuti nhaiwe, ko vanhu vakasumudzwa panhamo vaye ndaanani? Inoti paifungirwa nzi vakasumudzwa ndeupi, uyu neuyu. Bva zvanzi a vakasumudzwa panhamo ndi God knows nani naHidza. Chikanzi a idzi nyaya idzi better tingoita kuti vanhu tingoramba tichichenesana, tiende tinoitwa sei, tinotestwa, tingoona kuti ndezvipi. Bva zvangopera zvakadaro, hazvina kuti zvakananga kuti zvichatakura uyu kana kuti zvichatakura uyu. Saka pamakataura nyaya yekuti nyaya inoda kuti ichenesane, maitaura imimi nasisi vari kuUK? Sisi vari kuUK ndokwakungotaurawo kuti sezvo tenge tabhowe isusu vakuru kuti tione kuti zvatiri. Tafadzwa naGod knows vano vamai vamuchitera? Aiwa, uyu ana amai ake, uyu ana amai. Asi baba ndiwo mumwe chete? Baba ndiwo amwe chete. Saka Neivava. muri kuti uyu anonzi Philip Tafadzwa God knows, baba vavo mumwe chete? Mumwe chete. NaHilton. Vakatowana. Asi vakasiyana kuna naamai? Eh. Saka ndipo vakabva vangosara nyaya yakadaro. Handinoziva kuti yakazosumudzwawo yakunowedzerwa wedzerwa kusvika papoint yazvave, handinoziva kuti zvakabva kupi. Vana baba vari kupa? Baba wakafa. I mean, vamwe vana baba vemhuri hapana here, vanin'ina kana vakoma? Vachikakaya pa vanokwanisa kusvika pana. Vanokwanisa kusvika nekuda kwe Ndakambonzwanza vari kuuya, but ndasati ndakuvaona. Iwe Jesu, Mukuru vangu. varume vako vekwaMangwendeza wakambovauzara nyaya iyi? Hongu mama. Vakati kudii nazvo? Ini ndanzwa mashoko aya, zvandidzima ndasina karemera zvodada kuita chipfambi. Ndakaenda kumba kwaba munini sezvo ndo vakaitwa sara pavana. Ndikanoona kuina mainini, kati mainini, ndauya ndikumhanya kuri bamunini varipo. Mashoko andanzwa ndiwa ayo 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 ayo, kuti vana vanotaura izvozvo vari vana kwandiri, vari kumachihureka inini mumusha umu, kuti ndikuisa mwana wemumusha musiri mekwake. Saka ndo bamunini vandachida kuona. Saka kana chinge vambozovaudza, kana vakasununguka, vanoziva pasi pangu uku kuti vanodzoke kuno kwanisi kukwanisa. Ndakubuda ndakuenda kumarondera kumusangano, tukati bamunini vakaenda kuseni. Ndikati a jena ndo mashoko akazara pahuro pangu apa. Zvanzi e ameguri kutondityisa kuti vamwe vana vanotaura kuti mumwe mwana hasi wemumusha umu nhasi, ende vana venyimi vakuru kune vana ava, vana vazowana kupi? Saka megumi vafunga kuti asi ndikati awe ini ndakuenda kumatare, handikuisa mutemo mumaoko mani mangu. Ndakuenda kukwira dare ramambo Chinamua, ndakauya ndisingatombotya nokuti handambobuda vana. Imi mishoko yemange marowana kuna ani imimi? Makarowana kuna Philip? Hongu mama, akaudzwa nevanin'ina vaka. Iwe Hilton, taura tinzwe mashoko ako panhau iyi. Ah, ini mashoko angu akazonyatsondibata ndepekuti nemukomana anzi Godnosugara pamberi pangu, takasimudzwa tese muchete. Zvokwadi handazvinzwisa zvakaitika. Saka kusimudzwa kwawakaita iwe unoti kudii nezvako? Handazvinzwisa because Ah, pindura mubvunzo wangu. Mambo wangu. Ndati kusimudzwa kwawakaita uri mutendi imomo, unoti kudii nezvako? Ah, ndinotozoziva kuti chii chakamboitika kuti zvidaro. Ndakuziva kubva kuna ani? Zive, ndinotoziva kuti chakazoitika kuti zvidaro chii. Uyezve ndazonzwa shoko rekuzonzi vekusimudzwa repepa ndiye bo here pepai. Akati pawekusimudzwa pada dn ndiani? Mafoni zvirimo, marekodhi arimo mafoni. Pindura mubvunzo wangu, ndati ndiani? Ah, ndakangozvinzwa zvitaurwa nevanhu. Saka DNA yacho muda kuita nani? Ndo ini ndopandipapo manje, ndopakutonetsa manje. Ah, kuziva zvima ndakatizwa, ndakangotiteura ichi nderangu. Saka ndisina kumuudza amai vangu ava kuti shoko randanzwa zvinhu zvakati, ndakarinzwa maybe 2 weeks before andiwe. Vakanditi wakanzona ndakati ndakangozvinzwawo. Saka ini pandakangonzwa Iwe wakatogara pasi namai vako muchitaura nhau iyoyo? Aiwa, ndosaka kana ndiende kunovaudza kuti zvandanzwa mazvinzwawo here. Ndakangoti eh Garcia zvakaita sei? Wononobvunza ndikuzvinatsurudza kuti ndinoda kunzwisisa pamwe ndikupara mhosva. Ndakangoti Garcia zvakadaro. Kana sekuru sekuru hanzvadzi handatombovatsanangurira kuti nyaya iyi. Ndakangoti eh Garcia zvakadaro. Asi ndakazvinzwa kuzonzi nyaya yasvika. Nyaya yasvika kupi? Kuna kuna amai vangu manje. Iwe uchinzwa kuti yasvika kuna amai? Eh. Asi yakange yambotaurwa nani nyaya iyi? Zvakazva namukoma vangu ndo vakazungudzwa amai vangu. Mukoma wako wapi? Philip. Iwe une shuwa kuti Philip ndiye akazoudza amai vako shoko iri? Hayi izvozvo ichokwadi. Saka Philip anga rakanga ariudzwa nani? Ikoko ndo vanozotaura kumberi kwake kuti akanga audzwa. Saka imi vakomana imi muri kurambirei kuti shoko iri ndimakataurwa naPhilip? Pamusoro yemambo, pamusoro yedare. Eh, mambo wangu inini ndichigara kuVictoria Falls mandogara. Ndakauya nyaya iyi kuti ndizoiziva siko munzeve dzangu. Ndakatotaurwa ndichinzi ndichifungidzirwa kunzi ndini pamwe chete takasimudzwa kuti ende mwemuye inini nauyu. God knows. Ndinoda mubvunzo wekuti shoko rekuti uyu haasi mwana wemama Ngwendeza rakasvika kuna uyu Philip. Eh, Rakasvika uyu rakasvitswa nani? Right, inini ndakafonerwa namukoma wangu vari kwashure ndiri kuVictoria Falls vachinditsanangurira kuti wazvinzwa here zviri kuno kuno kuHarare ndikati ah chii mukoma so vati ah zviri kunzi inini inini ndakataurwa inini newe naGod knows naAgnes hatisi vanhu vakoma Ngwendeza Tikati zvataurwa naani izvozvo? So ndanzi zvaitaurwa kunana nana mudhara wedu nana tete. Ana mudhara wenyu vapi ko havana mazita? Ana baba baba Angelina anzi Philip Magwedeza nana tete Catherine. Saka handazobvunzwa kwa nani nani futi. But vamwe nana mudhara nana tete. Ndikati ah zvataurwa ko tatadzeiko? So ndanzi iwewe nekuti unowirirana namumwe bamunini Christopher asingawirirani natete vevanhu. Saka iwewe mhosva yako ndeyekuti iwewe unowira nache nabamunini vaye plus God knows hanzi akaramba kutakura macheya epanhamo epaitwa dombo nerori yake saka akabva hanzi anofanira maDNA because angarambi kutakura macheya plus mukoma nayo body yacho mufoni mako mukoma yekudza uya kumashure iwewe uri kutadza kutsanangura wambokunzwa namambo ukazitsanangura muziro waunoita nyaya iyi asi mira eh. uri kumhanya kudzorera kuna Philip Iwe wamuudza zvakawanda iwe. Nako sei wakazofonera uyu uchimuudza zvese zvekuti ana Agnes vana koti vana ndikoti mbuya havasi vana vekumangwendeza wanga wazviwana kuti. Ishe wangu ndiri kutonga ndichiti shoko rakazara kuvanhu. Vanhu vasina mazita. Vanhu vese ngatingoti mushoko Imbomira iwe tikubvunze. Kuvanhu kuriko asi iwe wakakepucha nyaya kunani. Akutiwo vanhu kuzoti ipinde munzeve dzako une pawaikepucha. Nokuti uri kutenda kuti Newton uri kunzwa zvitaura ndakadzwa takadzwa ari kunyatsotaura ndakafonerwa newe eh, ukataura kuti takadzwa iwewe Newton God knows naAgnes havasi vana vese vemamangwendeza zvachibva mukanwa mako zvichienda kuna tafadzwa ko iwewe sei uri kutadza kuclarifya kuti iwewe shoko rakanga rabva kupi kuti uzoudza tafadzwa Nhai mutete, vana venyu vakatowirirana kuti ngatiitei maDNA test ka? Havana, hapana chavakanga vakawirirana. Imi vakomana muri vamuri fo imi, hamuna kuwirirana here kuti ngatiitei maDNA test? Saka shoko iro raitaurika pakudiya? Vana shoko rakange rakungotaurika nekuda kwekuti kutaura kwaita ana sisi Nokutoti tiri vana vana amai vakasiyana kuti vana vangu vakuda kuziva kushaya kwaita baba kuti tiri vamwe chete here. Saka ndipo pakangoita kuti pati ngoti vana pakutaurika kanyaya kekusimudzwa kaye ndipo pakabva paabefore imimi paita nyaya yekusimudzwa iyi muri kuda kunoita maDNA test here? Pamusoro ichangamire. Ndikubvunza imi muri four. Hongu changamire, ini ndinoda ndinoda kutoziva kuna baba vangu pamwe havasirivo zveshuwa kuti ini niona mukoma wangu totonangwawo natete vari kuUK handinyari kutaura kana mandifone video call ndovafona vari kuUK bamunini munini vababa variko ndinotonangwawo amai vangu vatotiwo muchitigoma changamire ndinomhan'arawo Iwe Jessica wauya nani amai kwedu? Iri pano mama. Imakomana muri four imi mune mhosva imi yamunofanira kuripa kuna Jesu. Kana muchiita maDNA test enyu moenda moita zvaka iyi mhosva yemairipa. Hongu changamire, asi tete ndivo vakataura nabamnini variko kuti vada kutiitisa nemari yangu. Mugabe akati 250 pamwana, saka vada kuti tise tiri 13 pamwe chete. Hatina kuwirirana, tikaendera kuitisa tina mari yotinoita nguruwesi. Tete vakati ndinai mari yacho, saka tete nabamnini vati vada kuitisa isu tese. Kati ah, vabvaona Mugabe, tisati taitisa vakomana ava. Ini mutemo wangu handisise mukoyo ukonosungwa neikoko. Ndikuitise tete iwewe nehanzvadzi dzako two, muri three. Kana mamecha ndikuitise nevana ava. Zvino tete vakati mari ndinayo. Zvakanaka, maDNA muchaita zvenyu asi munotanga maripa amai ava. Maripa amai ava machenura ipapo moita maDNA enyu zvenyu. Nekuti chikumbiro chakamira. Ava amai ava haisi hama yenyu iyi. Imi hama yenyu apa. Eh, makasangana naamai ava nekuda kwana amai venyu vakauya pamurume wavo. Handiti? Saka mashoko enyu akusvika pakuvapumha uroyi. Ivo vachiramba kuti inini handina kubvira ndaita chipfambi. Kana vachizobatwa nemujenya vachabatwa. Asi iwe Jessica usazoita kuti dare ridzoke pano zvakare iwe wabatwa nemhosva yauri kuramba pano. Anoramba achisimudza ruoko rwokuda mukuru. Mwari vanhu, Mwari ndochapupu changu. Imi vakomana imimi garai pasi imimi mutsvage mombe nembudzi yekunoripa. Muende kwana sekuru muripe Jessica. Tane chikumbiro changamire kuti isusu muti mushandisira mwachizivo kuti mutsinzwisise kuti takadaro here kuti amai tananga amai ndine audio yaina ndichibvunza mukoma avo kuti musi wateve kwatete takazvitaura here hongu kana mangoti henyu tingoita sezvo hatikwanisi kupikisa nemchangongu naatautsanangura kuti tikazvitaura papi. Handikwanisi kuchinjana newe mashoko. Hongu changamire. Philip ndiye ataura akati mimi makauya kumba kwake makuseni kuma6, handiti? Ndopakataurika mashoko iwawo. Philip mukoma wacho iwewe naPhilip natete muri vamwe chete, munogona kusiyana kwana amai, asi shoko rakataurika pakati penyu imimi muchitaura muchiti kusimuka kwatakaita paye paye ibho here, tiri vana vekwaMangwendeza here isusu kana kuti kwete? Pakudaro zvokuti iwewe wachoka nyaya yenyu iyi inotoenderera mberi futi kuti imimi mese munotanga maripa ana amai venyu mozoenda kumaDNA test, nekuti nyaya dzamaakutaura idzi maakupumha ana amai uroyi, maakupumha ana amai kuti ana amai makahura. Ndonyaya yaunzwa muno mudare. KumaDNA munokuenda moya nemaresults enyu, but kana imimi kana musina ukama hwakasimba navo ava wauya navo maresults ako apa achitaura kuti ndo amai vako, uchapinda uchaitangira pai? Musati maita maDNA test munotanga maripa ana amai venyu nemashoko amakataura iwayo. Shuwa ipapo inini ndakatombozotaura ndikati mukoma vakakanganisa kumuudza amai mashoko akafanana neiwayo, because mhosva inobata mukoma inobata futi inini, because tiri ropa rimwe chete, tikanzi tiri ropa rimwe chete. Shuwa zvamuri kutaura kuti amai vakakanganiswa kuti waudzwe mashoko akafanana neiwayo, vakakanganiswa. Dai makada kuita tsvagurudzo dzenyu imimi mave nekufungidzira, makangobatana sevakomana nanatete venyu, makaita zvamakaita muchinyararira, dai tisipo pana. Mhosva yenyu yauya pakuti hamuna kubata rurimi rwenyu, rurimi rwenyu rwakazosvotoka ndobva rwasvika kuna naamai, for which iwewe amai vako God knows vakatouya panapa munovaripa. Chokwadi, vari kutouya, vari munzira. Chokwadi, Mai vangu vatoripo. Vangatouyawo. Nemombe nhatu. Saka amai vako vakuziva kuti mwana akanangwa. Ndakanangwa wa ndikasimudza ngoshanda tichitokafa kwese ndakanangwa, akavhawo fotokavha zvikonzero natete. Jesta vana sekuru mwana wanzveze kwandariko. Mama. Ava komana angu vatsvage mombe nembudzi yavanouya nayo, vauye vazodipa Jessica. Totenda, mama. Mashoko ava vakataura, handisi kuvarambidza kuita DNA test yavo, kuda kwavo kana vachida, asi mashoko iwayo iwayo akasvetuka kubva mukanwa menyu ndokunosvika kuna Jessica iwayo akashata iwayo. Totenda, mama. Tikarega kugadzirisa mashoko iwayo nhasi uno, mukarega kunoripa imi, Jessica akaramba akaoma mwoyo. Philip newe iwewe Hilton ndimunoomerwa neupenyu ndimunosara makatakurana nejambwa here. Amai venyu ngavaripwe havachada. Tochenda mama. Kana vaine chimwe chavari kuda Jessica taura pano. Inini handina chimwe chandinoda mukuru Ndakangoti ndiuye nevana ava nokuti mhuri yangu ndoivo ndovada visozisingaiti ndinovada. Ndiuye navo kuno kudare muvadzidzise tsika dzechivanhu nemagariro chete. Mutongo wamataura ndikuugamuchira ngavandipe. Ndovasunungura mwoyo wangu. Ndotanga and kufamba ndakashama. Ndakavhurwa nevana ivava vachindionere mudunhu menyu mukuru ava. Imi vakomana imi ka zivai kuti ukama hwenyu naamai hunotangira papi huchigumira papi. Amai havasi shamwari yenyu vakauya kuzokuberekai vakauya kuzokudza dzinza renyu Nhasi uno vana amai ivavo kutaura kuti muri vana 13 dai ana amai ivavo vasina kuuya mumusha menyu dai musipo imimi kutoshama muromo ikoko muchitotaura kuti he zvakazodai he zvakazodai ivava iko kwazvakabvira ende tsika hadzikubvumidzei kuti muvanongedzere kunyangwe zvashata zvinengei makange muine zvamaona zvashata uku ndiko kwamungaendewo asi ava vacho vakatadza kubata hana kuti vakuparirai mhosva Zvekuti kana matoendako motoziva kuti muri kuenda muri kuendako vachigona kubata hana. Kana zvatoshata hamuziva kuti maipara maipara. Saka munovapa rini mombe yavo nembudzi vana? Eh, pamusoro yedare eh, pakaenda kuna amai anezi vakomana ava ingango vangu kana vatanga kuna sekuru vangu zvizive kuti vakatotanga nekuna amai ati amai shoko iyi atichagara pasi mambo Mama, ndikumbira kuti pa mwedzi miviri tifunenge ta mwedzi miviri wakarebesa 60 days. Unoripa munhu kutenga munhu. Pamusoro mgagana. Eh, ngavachindipa mbudzi. Hura kubereka kuti waita sei futi? Vanowadza kuva. Vana vangu ndinovada. Ana kuda vangu zachita kuti izvo tozine mazera hembe yamaipfeka. Ngavachindipa mbudzi mukuru. Sorry henyu mukuru ndezvokuti ndapisa nerwuyo. Sina 3 days. Zvakanaka. Tikuvapa rini? Amai venyu varerutsa moyo. Asi pamusoro pacho ipapo munotenga nejira movapa nemari yekusona. Ah, totenda. Vosona hembe yavo yavanosona makavafugura vachiwana kusimira. Takati kuenda next weekend mambo wangu. Tovapa zvese. Musi wa 6. Eh, next Saturday Sunday atinoenda pamanje. Musi wa 6. Eh, Ndo Saturday. Saturday. Sekuru munogara kupi? Ini ndogara muno Magogwe pakona pegomo pacheyamba apo. Eh, itai kuti mutungamirire vazukuru venyu vapise zvavanzi vari. Totenda mama. Saturday musi wa 6 ngazviripo zvinhu izvozvo. Ndati mbudzi. Totenda mama. Handizivi munoda iri mari here kana munoda iri mbudzi inotsika? Ndoda iri mbudzi pasika dzedu dzechivanhu. Mbudzi ipi hadzi? Eh. Mbudzi yakasvika. Kwete kutora kambudzi kamwe kada kufa zvako. Vanoenda kuzosira pano padare penyu kana magosana nayo. Ndimi ana mai vangu. Ndimi makazara Pamusoro edare rangu, pamusoro edare. Chaita kuti baba vasauye ivo vanhu vaPhilip Mugeza zita rangu. Varutya kurohwa. Meseji kurohwa iri munzeve dzavo. Vatya kurohwa nani? Nevanin'ina vangu. No, chinhu chekutanga chamuri kufanira kukoshesa mungave nedambudziko riri pakati penyu ramuri kuwana handiti? Ndizvozvo. Asi apa kutangai mapabata. Ndizvozvo. Moziva kuti muri kufanira kufamba nenzira iyi kuti mugadzise nyaya yenyu. Vana tete vanenge vari kunze kwenyika ava ka kazhinji kacho vanobva varerutsa mukanwa zvokuti havana munhu wavanozvidza kuudza. Zvinhu kana tichizviita ka ngatizviite tichiteera tsika nehunhu nekuti zivai kuti uyu ndewerudzi rwangu uyu haasi werudzi rwangu ndinopara mhosva inosvika papi pakutaura mashoko aya. Tsvagai zvinhu zvandataura musi weSaturday ngazviitwe zvinhu izvozvo nyaya iyi ipfuure. Jira randataura rehembe yekupfeka ika. Ndovanokuzivisai mameters nejira ravari kuda, vokuudzai. Munotuma sekuru avonokurukura navo, vokuudzai jira ravari kuda. Motenga zvese nemari yacho yekusonesa muvako. Maita basa. Jessica.